Yeah, ambassador, chafara madzoka, but pane rufu rwaitika amai va6 manasa mudzimai wavashaya. Ndatozviona pandatosvika muSouth Africa paOR Tambo vanhu vakaona pagrupu rekwedu kuti hey mai Manatsa vadii vashaika uone nandine mbala koManatsa ndisoishoja kuna Leicester natori nayo Bexton totaura atongotano ndimari tashaikirwa ikazimari kutora vanhu vavo vari kuziva vakuratidzawo kuti baba vakaenda Manatsa mai manje mai vateverawo futi vakareko kuna vamwe vavari kushedzana kuti ai vachiuya tigare tiitese kunobasa atongoti namatambudziko atorigwawo vanhu vaimbawo vakamira vari kudirira madzimai zvakanyanya sei kunyanya nguva dzemagonaro dzinojaja vanhu vakatiberei vaiimba chaizvoizvo vamwe kuti dai pakaitawo vanhu vana vachitsikana variko vagone vachisimudzawo chiziyana mwamwari wavo sezvaitawo kana kuti dai Manatsa akumira vari vana Selma akumira vari pano vanhu vakati vandei dai vakati inewo ndizigone kuendekera asi tokuti urwendo hwavo hwava ndo vafuziva namari isusu kati akagumira kuonana navo ndoipapo tiriwo nyama tichitaudzana tose tichati tisvikoona ipo ndotomurenjwa vari kunze vose tarasikirwa tinochema netariro tese semhuri chete kuti vagone kuzorora munyika ino zvakanaka.